wangu, kana uchinge wafunga zvokuda kugara kure nemukadzi wako, beta uisiye kumusha. Uisiye kumusha. Gwedura igugure uisiye kumusha. Ndokupedza nyaya. Vamwe vakadzi chavo chavo vanenge vasina kana pfungwa dzekuura. Vanenge vasina kana pfungwa dzekuura. Anogona kugara mukadzi achiti murume wangu. Asi vakadzi tine pamwe patinopanana pressure. Tinopanana pressure vakadzi. Kutsime kumarwizi tichiwacha paipai. Mumwanzwe wangu murume zvakati zvakati. Ah, mai mwana makakusa. Munoti masiya kuZimbabwe. Murume wenyu mumbozoti zvizvi ari kuitei South Africa. Mungagare kuZimbabwe shwashwa. Murume wenyu ari kuUK. Mungagare kwakati murume wenyu ari kwakati. Murume ari. Atangi kufunga kuti saka murume wangu atoura. Mumwe anobva atoti ukambona munhu anogara muJona asina mukadzi. Wakambomonepi munhu anogara muJona anonzi agara muJona asina mukadzi. Pressure. Chii chaitwa nemukadzi wako? Mangwana anomukira kumasowe. Mangwana anomukira kumasowe ndofuka. Kanzi baba inini murume wangu ari kuSouth Africa. Ndoda kuziva kuti ari kuhura here kana kuti ari kuita nezvei. Madzibaba zvagara. Kungonzwika chete kuti murume wako ari kuSouth Africa zvagara. Hashaiche kutaura. Madzimai aenda toonesa izvozvo kutori nemurandakadzi wari kugara nemurume wenyu. Murandakadzi akatozvitakura izvozvo. Ndatoonesa izvozvo murume wenyu atori nemudzimai waabuda kutoroora izvozvo. Hama dzinomuziva imi chete ndemusokudzidziva. Mazuva anoko vachamboprofita vachishandisa simba rekwamwari. Vanoshandisa simba rekwasatani uyezve nekushandisa ruzivo chairo chairo rwavakadzidza kuchikoro chaiko chaiko njere chaidzo chaidzo njere piwa njere dzisina kana kuti hanzi ndimari ari kutaura navo kana kuti chii. Ndozi munhu ukangomuudza kuti murume wangu ari kuri chii chimwe chinouya mupfungwa mai unongozi zvingori pachena kuti zvei chingonzi ari kuhura kwaari ikoko haana kana mweya washandisa ivo madzibaba ivavo is the one achatanga kuvhura mukadzi wako makumbo madzibaba ndoo vanotanga kuvhura mukadzi wako makumbo hati tegara kusouth africa ndedhivava kutogara nemumwe mukadzi iwo papacho paucharamba papacho madzimai mudzokere nguva dzakati dzepfumbamwe dzemanheru ndikuitirei muteuro wekuti murume nyadzoke apo vatoonekwa kaskini kari kupenya penya zvigaro zvizambu zvakati ngui kumira ndo zvachiiwe ipapo auya wenguva dzapfumbamwe zviya haiwa pakati varume vazhinji kavari kuchengeteswa vanavei vasiri venyu vasiri venyu varume vazhinji vari kuchengeteswa kavana vasiri vavo vachengeteswa vamasiri vavo varume vazhinji vana vana madzibaba especially vaiva nokutambura strik nekushaya mbereko vaiva kuti rumbai sikubata pano nepano kuti amirire nguva yamwari zvako zvakona vana madzibaba ndo varidzi vevanaka ivo vaiva vanonetsa kubata ndokazhinji ndo varidzi vakadzi venyu vanonokwirwa chazvo chazvo nana madzibaba efeki vazara mazuva ana ndo vanokwira vakadzi venyu mobva vaitiswa nhumbu paunozoti udzoke vei pamwe wauya izvezvi zvinhumbu yatobata wakutongonzi aya pamwe wauya nhumbu pamwe yato ne 1 month yasvika pepa wararawo ipai wakutonzi dhedhi ndine nhumbu kudai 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 mwana zvarwa mwedzi vasiyana madhezi asiyana kuoza zvinoitika vakavabereki vavo vakadzi vakati ndozvavakangwarira izvozvo. Saka unoti kuti mwana wangu akaura sauzoti mwana anozvarwa before or after 2 weeks before or after aiwa zvonanganiswa zvozamwa zamwa kunanganiswa kuti zvienderane unotofara kuti ha ndakadzova vajoni ndobva ndachitungidza matwins ha obva kuti zviri wadindunduta zvonaka ndangoti kuuya ndobva ndakuningirikini matenga anga akazara hapana kana wandaitomboita ndangakachengetera iwewe bebi izvokwani mwana chaichi hasi wako. Vana madzibaba neshamwari ndoo dzinopa vanhu pressure. I understand kuti pamwe pacho unogona kunge kwauri kurara mauri hausati wane mari yekuti unzi utore mukadzi wako ugare naye padhuze. Asi wakomana zvokwadi ungaitawo gore here kana 2 years. Gore kana 2 years usati waonana nemukadzi wako muchimbotaura chete kumafoni handichauya bebi ndokutengera dhiresi ndokutengera handichauya bebi achidye bote achidye poriji poriji rezviyo achidye zviyo achidye sadza racho unotanga uchamboshingirira pedza zvakaitwa nana mbuya wedu wekudhara izvozvo. Ana mbuya wedu ndo zvavakaita kudhara vaiziva kuti zvifi zvakaitwa izvozvo kuti baba vatu tifambei iwewe usara wachiningirikini uchihura waitogona kusiya waitisa nhumbu soenda mhema kana kuhondoko waigona kuna mtu unofireko kana kuzotodzoka mwana atoone 5 years kana 6 years
kwete iro riri timu iri saka inini pfungwa yangu iri kuti kati point yangu iri kuti gara pauri ndopane mukadzi wako hatisabva tanyanya kutrusta naiwo mukore unowu zvekuti unotrusta mudzimai zvekuti anzi ndinoenda 5 years ndisiko ndichizodzoka mukadzi wangu anga akangomirira inini chete usanyepesha mahwani chiri kuzovakonzeresa kuhura presha gara pane mukadzi wako ndopauri ndopane point yangu ipa pane mukadzi wako ndopauri kana mati mukunoraramira mukuzambia endai meseji ungatokwanise kusiya vana nanambuya muchipota muchitumira mari kuvana muchidii muchidii kwete kusiya mukadzi hausiyi mukadzi unosiya zvako makungu wokuti adye magora kusiyira magora kao magora iri haizvino indambaifamba pane mukadzi wako ndopauri chinokuita kuti usagare nemukadzi wokuchi chinokuita kuti usagare nemukadzi wokupadhuze ndo ichocho chichaita kuti ufe nezvausingazivi ndo ichocho chichaita kuti uchengete vana vasiri vako ichocho makuswera titonobvisa mumwe akaitiswa mwana naasabhokoka amurume azomudana kunojona unechiro iwe une nhumbuke aiwa ndakazenge chiamene vakazenge vakasaiwa inini bebi kuti ndikurambe hazviti otoenda kunobvisa mwana wechipatara totonobvisa waenda kujoni waenda kuchipatara wakatanga wabvisira kumba wasvika kuchipatara kwekwe mwari zvaanoita mwana abva atadza kufa tenga zvemapiritsi kumwa hanzi labor pain hachichi kuenda kuchipatara achiti miscarriage svika kwekwe kuzvara chinhu chipenyu madoctors akati mwana akamupenyu toita se hanzi handisi kumuda muendese henyu kofe svika saka unga wabvisa kanhumbi anga iabhosheni kai kuzauzvarika mwana obva muramba so pauri ndopane mudzimai wako garai nevakadzi venyu manii